Giraffe. Mdara yenyu iri nani mdara? 2 million euro idiki mdara. Baba. Kompana, kwenda. Young man, taura kati nzochija etika. Mdara, ndikutotya kukuudza mdara. Zvakaitika nezuro, mabiri bobi mdara. Mapundu muraisi mdara. Kupi kompana. Mdara ndakati nezuro ndapedza kurova makotsi angu paipai. Ndakuenda padheni zvangu mdara. Nyaya yacho mdara. Yompana, taura mani yompana. Wapedza makotsi opoita sei? Wazvimamira here? Ndapedza kurova makotsi paipai ndakuenda zvangu padheni pangu pajacha pangu paipai. Ndabva ndati rega ndimbopfuura hangu nepabooster baba. Ndimbopfuura nepabooster. Mbona. Nezera rako ere kuti azokutenga nyama. Mapfana emimi. Abone wakati 6 mbona utenga nyama. Baba. Zvinhu zvinoda variety mdara. Ungangoramba uchidya nebeef every day. Ndaimbodawo kakrook meat mdara. Kepa booster. Kane tuma spice mdara, kane spiced. Crook meat kuita sei kompana. Asi vakadzi vako vese vari kumwedzere mbana. Saka wabva waita sei? Ndobva ndanzi mari yako shoma yaunayo. Bozi ndaitoda zvousiku hwese waona. Ndakanzi mari yako shoma. Hande padheni. Tabva ndaenda kudheni kwaroka. Bozi padheni pangu madhamu wanongoketa hapana bhesi wangu. Kwega wainzi mari yako shoma asi wane 2 bond here. No mdara, ndine 50 bond zvangu cheshoti dambu. But ndaida kuti ndibhaize munhu ndite se ndinove usiku hwese mbana. Mfana wangu vanhu vaya vadi svozvo mfana wangu. Oneni zvandakazoitwa mbana wangu. Nditobvunda izvezvi zvangu. Ndikutotya vanhu ivavo mbana. Tinzwa mdara, tasvika padheni munhu ndamupa mari yake ya 50 bond yaiswa munhu irini mubra mdara. Zvanzi mari yako shoma. Munhu mdara abva amaka kenduru mdara. Zvanzi kana kenduru rakabvira tatanga kubva apa kusvika apa ndopaperera mari yako obva wabuditsa chunhu. Ndabva ndati po haisi nyaya mdara. Chinzwa maya mdara. Munhu abva abuda amaka kenduru paipai. Abva abuda panze zvanzi mirani munosukurudza chunhu. Vanenge vane time kanenge vamirira mupinga kasaka vanofana kumbosukurudza zvunhu zvinenge zvadikitira izvi. Apa kenduru asari rabatidzwa ka. Mdara inini ndabva ndabuditsa sauti muhomwe mubhachi mdara. Ndabva ndadira kenduru baba. Munhu paakaziva zvobatidza kenduru baba haasi kutoziva kuti kenduru ndaisa salt. Harichafamba baba zvokumanya. Baba ndakaruwa munhu baba chunhu changu chakatyokera mukati. Ane chunhu changu izvezvi. Akasara nechunhu changu. Yompana saka utaura kuti weti yawo waita izvezvi apa waita nechiyo. Iwe. What is money? Chico marcana pasina happiness. Pasina peace and love yuni zvino batsire shanda nesimba to emegoza zvidi accuracy. Manikidza zvichirwadza pasina pain apana gain. No my shortcuts. Don't be greedy unoromba. Vakapfeka matehwe embudzi ari mapera chita mnana ndidzo ndonda. Sure tae voto